Ndinotenda Mwari zvikuru masikati ano ndokuremekedza mese muri pano. Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Regai tishumire evangelium, the gospel of the kingdom. Father, we thank you for your word. Taurai kuupenyu hwedu. Titsiurei dzidzisei tigonese. Mbiri yenyu igokudzwa, zita renyu rigoremekedzwa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Paridzi 9 verse 11. Paridzi 9 verse 11. It's a common scripture. Ndichaitora setheme scripture pachikora ndaushumira. Paridzi 9:11. I have seen something under the sun. Ecclesiastes 9:11. Sanatanga nekuti muparidzi because kachirungu kacho kanochikora rurimi. Ecclesiastes 9:11. I have seen something under the sun. The race is not to the swift, or the battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the learned. But the time and chance happen to them all. Time and chance happen to them all. 2 Samuel chapter 16. 2 Samuel chapter 16 from verse 1. When David had gone a short distance beyond the summit, there was Ziba, the steward of Mephibosheth, waiting to meet him. He had a string of donkeys saddled and loaded with 200 loaves of bread, 100 cakes of raisins, 100 cakes of figs, and a skin of wine. The king asked Ziba, "Why have you brought these?" Ziba answered, "The donkeys are for the king's household to ride on, and the bread and the fruit are for the men to eat. The wine is to refresh those who became exhausted in the wilderness." Then the king asked, "Where is your master's grandson?" Ziba answered him, "He is staying in Jerusalem because he thinks today the Israelites will restore to me my grandfather's kingdom." Then King David said to Ziba, "All that belongeth to Mephibosheth is now yours." "I humbly bow," Ziba said. "May I find favor in your eyes, O my lord, the king." Ziba aiva mushandi wemurume wainzi Mephibosheth. Mephibosheth ndiye ari pana 2 Samuel chapter 9. Nekuda kwesungano yamambo David nababa vake Jonathan, Mephibosheth wakarangarirwa akangotorwa munzvimbo yainzi Lodipa, akauya kuzogara mupalasi achidya patafura naKing David. Tsamba ndaerenga inguva yekuti mambo David wamukirwa nemwana wake unonzi Absalom, wakatanga kutiza. Rwendo rwokutiza Ziba ndoba akaterera aine chingwa, aine mafidzi, uye aine wine nemadhongi. Ndokusvika pamambo David, mambo ndokubvunza kuti ko zvawauya wega kana kuti where is Mephibosheth? Ndokubva pataurwa kunzi ari kufungidzira kuti pari zvino umambo huri kuda kudzorerwa mumaoko ake, saka asara. David ndokubva ataura statement iri very strange yadenha kuti ndiparidze vhesi. Zvanzi, all that belongeth to Mephibosheth is now yours. Mephibosheth kuti awane zvinhu akazviwana nekuda kwecovenant, sungano yakaitwa pakati paKing David nababa vake Jonathan, man to man covenant agreement. So Mephibosheth haana chaakagona, but wakabenefita ukama hwababa vake Jonathan naKing David. But hepano mambo David vakurivhesa ecovenant yavakaita naJonathan. Vakutora pfuma yese iri meant for Mephibosheth through Jonathan. Vakati from today, pfuma yese, all that belongeth to Mephibosheth is now yours. Unga vazhinji yaMephibosheth akainzwa kuti akatorwa kuLodipa akauya akagara namambo akapiwa pfuma akadi. But iyi vhesi ndo inoita counter kuti zvese zvaakapiwa akazviluza at the end. Akazviluza kunani? Kune mukomana aimusevha aishanda sagarden boy wake wainzi Ziba. Ziba was a servant to Mephibosheth. Mephibosheth wakawadirwa favor akauya mupalasi. Ziba akatanga kusevha Mephibosheth. But at the end,
zvaMephibosheti zvese as the master zvakaiswa muruoko rwemunhu aiva servant wainzi Ziva. Kureva kuti Ziva maari dzimwe nguva anonga aziva kuti zvinhu zvandiri kutrita sezvinhu zvemumwe munhu nhasi mangwana zvinenge zviri zvangu. So time and chance happen to all. Mukana, nguva, that's time. Chance, mukana. Nguva nemukana zvinopihwa kumunhu wese panyika. Muparidzi wati the race is not to the swift, nor the battle to the strong, or success to those who are learned. Hazvina kuipa kufunda, but guess what in life? Kune vamwe vasina kufunda nokuti havadi kufunda, but havana kufunda nokuti vakashaya vakaita kuti vagonawo kufunda. So God is fair, God is just. Tine vanhu vatinogona kunongedzera nhasi kuti haana chikoro, yeti mukana wekuenda kuchikoro kwacho haana kuwaniswa. So he's not guilt on that, but tinongoramba tichinongedzera kuti haana zvaanoziva, yeti kuziva kwacho aitodawo nekufunda aida, but akakura ari nherera pasina munhu akamuendesa kuchikoro. Yeti panyika paari kurarama kunoitwa mainterview uchida basa, vanobvunza chikoro. Iyo ndokubva waberekwa uri nherera usina akakuendesa kuchikoro. Zvino vhangeri raMwari rati Mwari ndiMwari weshirikadzi nenherera nyangwe nevanotambudzika. Ndokubva aona kuti ndikasaenzanisa zvinhu pano, vamwe vanogara vari ku-wrong side, nokuti kana panyika achida 5 O levels uyo akashaya munhu akamuendesa kuchikoro kwacho but aida. Saka anorarama sei panyika pane mastandards ekuti he cannot meet. Ndobva shoko rati time and chance are given to all. Panoti all hapataure pastor, hapataure mudikoni, all panokwana munhu wese. Kureva kuti yako nguva, wako mukana. God has designed that kuti zvigone kuapia mulife mako. Pane dambudziko ndeapa. Sometimes hazvitore the natural understanding kuziva kuti this is my time. Nokuti yako nguva David ikakwana yekuti unouraya Goliath, vakoma vako havakusapote, vanokuti wasiya nani tumakwai tushoma dzokera. So your real time kana yamanifesta sometimes inoattract opposition than those who can stand with you. And pfungwa yerazhinji ndeyekuti kana vanhu vasiri kumira neni ndomuka chinhu chacho hachisi changu, I chose to differ. Pane chinonzi chako chauri God given. Bvunza vanhu vakanzi endai munotora Kenani ndakupai. Kenani ndeyavo, but they were enemies to fight. Pachinhu chinonzi naMwari ndakupa, zvanzi vakasvika vakawana mune majaindi. Majaindi ari kudai muzvinhu zvevanhu zvavakapiwa naMwari. Kureva kuti there is an opposition irimo pachinhu chese chinonzi godly given. Vanhu vakabviswa Egypt vachienda Kenani, vanzi naMwari endai munotora ndakupai. Ndaitarisira kuti Mwari akakupa chinhu unongosvika chakangopava zvoratidza kuti zvina Mwari mukati. Unosvika munhu wese achifara kuti aiwa torai ndimi muna Mwari, aiwa shuwa munonamata torai zvinhu zvenyu. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, but process yacho ine chinhu chinonzi labor. Mukadzi anozvamba, anochema, anorwa, there is pain, but chinhu chiri godly given. I will explain issue pain. There are two sides of pains, and I will explain very quick. There is pain in it designed by God, and there is pain over from the devil to destroy what God wants you to achieve. Zviri papi ukariverenga irisati vanhu vasati vatadzira Mwari vane pain yavanga vapiwa kare. That's why Mwari pavaipa mutongo kumukadzi vakati I will increase pain in childbearing. Chirungu chinoreva kuti ndichawedzera marwadzo, kureva kuti chinhu chinowedzerwa changa chiripo. Mwari haana kuti mukadzi acharwadzwa nemimba pakupona. Bible rinoti I will increase pain in childbearing. Ndichawedzera marwadzo, kureva kuti kwagara kune marwadzo ari godly, but a punishment ari extra. Saka pane kumwe kurwadziwa kwauri kushinga iye atoo Satani. Pane kumwe kurwadziwa kwauri kuti ndaakuzvisiya iye ari Mwari. I will increase pain in childbearing.
vichawedzera marwadzo pakupona. Munhu uyu ari kupihwa punishment, which means before punishment anga ane a godly designed pain yekuita give birth. Ukatsika mumoto zvinoita kuti ukasike kubvisa gumbo rako, kurwadziwa kutsva. Kuda kuti kutsva nekurwadziwa kunoita kuti usapere. Ukatsika ukasanzwa kutsva unopera. So pane imwe pain inokuchengeta kuti zvirambe zvichiita. Problem yevanhu munyika, ndikanoenda kumedical site, anonoziva anonzi mapainkiller. Mapainkiller problem yawo haadhile nedambudziko, anodhila nema-effects edambudziko. Dambudziko rako zvichida, hameno problem yauinayo mumusoro, saka unotanga kunzwa headache. Saka ukatora mapainkiller, unodhila nepain, kwete neproblem. Kuda kuti unopedzisira wakurwara usingarwadziwe. Amusana mamunzwa munhu muzanzi akangodona. Hapana paaikomplain, aikufamba so, but angodona. There is danger yekuva sick oshayiwa pain. You want seek medical attention. Ukangova sick without pain, unofa uchifamba. Makidney ari kuora ari kupera, hapana chauri kutombonzwawo zvako. Ropa uri kuhushura zvisingaiti uchiputa. Ipapo mapapape hauna pain. Saka pain kushayikwa kwayo i disadvantage at certain times. Ichawedzera marwadzo pakupona, kunoti munhu agara achirwadziwa asati atadzira Mwari. Ko Mwari sei maintroduce pain in childbearing? There is a reason for that. That's okay, scripture. So time and chance are given to all. Mukana unopiwa munhu wese, whether educated or not, whether une title or not. Community vanokurespect kana kuti kwete. But according to the scriptures, time and chance are given to all. But the danger, because sometimes you will never understand that I'm in my time or in my season. Mukana wako ukakwana, David, wakunouraya Goliath. Hakuna anoridza bhero kuti nguva yakwana wakurenda muite mbiri yenyu, Goliath asimuka. Unotoita sekunge munhu ari kuenda mutime isiriyo. Nokuti David paakauya kukemp yevana veIsraeri, zvanzi akasvika vanhu vachienda pabattle line, akasvika Goliath achipopota. Kuti akasvika in wrong time. Nokuti paanga atumwa, haana kutumwa kunodhila nevanhu naGoliath, akatumwa kunopa vakoma chingwa. But akasvika vakuenda kubattle line, which means akauya mu wrong time naturally, but mu right time by God's plan. Asota mbonzi wakuru here vachita fana mabere kwa nguva yakaipa, which is a wrong statement. Nokuti hakuna nguva yakanaka, kanaka ndi Mwari munguva. Let me very well. Asati wainzwa kuti mabere kwa nguva yakaipa kari zviri right. Ndakati iyoya inetsi ukanzi wadaro kari kwacho wanga usiku, unongoti ndipeiwo photo. Pazvanga zviri right timboona kana mapfekero. Tiudzei kuti kuchikoro maifunda kupi 15 Ks netsoka netsapo yemangai. Oudza ane breza ari mukombi kuti mabereko nguva yakaipa. Tinozoona kuti apa nguva haisizvisika. Nekuti ndotaura nemunhu ari kuGermany panapa ndomupa information. Izvezvi ndotokurukura. Ndonguva yakaipa. Imi kunyora tsamba kuti kwaita nhamo kunoku, munhu aitosvika vanhu vavigwa. Ende munhu wacho ari pamhondoro mashaya ebhasi. No. Nyaya haisi yetime. Nyaya ndeyamwari wauinaye mutime. Nokuti inzwa 2008 vazhinji tine testimony 1 vanga zvakaoma. But guess what? Tine vamwe vedu mukati vakavaka dzimba 2008. Hamuna kuonere vanhu vachichata mu 2008. Nguva ipire munhu wese, vamwe vanonakirwa munguva yakaipa. Kureva kuti there is a kind of understanding you need to develop in hard times. Tough times do not last, but tough people do. So time is godly given, time and chance is godly given to all. Whether you are prayerful
powerful or not, when because the pangonzi all up, about what type of moon, pangonzi all wese. Time and chance are given to all. So, this is my time and this is my chance. It needs God to reveal it to you. Ukashaiwa mngarano kuti nguva ino nguva yako, unotozorora munguva yako uchizomirira munguva isiriyo. Unazara kuti chinhu chese chakanatswa munguva yacho. Nekuti kudi vanorima chaiwo vane maseasons avanozoti inguva yewheat, inguva yechibage. Kureva kuti season pachayo advantage more than fertilizer. Usati watenga fertilizer kungoziva kuti inguva yebeans zviri right. Nokuti pamwe pacho uchatirimira donje munguva yewheat, kana ukazowana fertilizer yekuisa ikoko, une disadvantage yetime. Time is one of the things more important in agriculture. Kuziva kuti tiri museason yei. So chinhu chikaitwa munguva isina kufanira, your enemy becomes time. Amai vangu vaindiudza katiri kuchikoro form 4 form 3. Handidi kuona kamuzukuru pano, handidi mhosva, handidi kutomitisa vana vevanhu, handidi kuona chifamba nevana vevanhu, handidi kuona tsamba dzemabhebhu. Vanga vasingatsure inini, vaitsura nguva yandandiri. Izvezvi ndinototarisira kuti ko how far? Handigoni kuti ngoni makaramba, havana kundirambira, vairamba nguva. Izvezvi vari kumuda muzukuru. That's time. So time pachayo. That's why I always tell people. Ukati achichedu hai inono yakarambidza TV. Vanga vari right. Handisi kuti vari right. Unzi kushona. Mukuru wenyu paakaramba TV kuchechipenyu anga ari right. Kwete kuti ari right. Why? Panguva iyoyo hakuna kana Christian community yaita on television station. Zvaioniwa nenyika. Nyika yaiplaya zvainoda. Zvikuru sei zvinopikisana nepfungwa yaMwari. Ndokubva vadiscover kuti chaunoswera uchiona paTV chinokuinfluenza wapedzera wadhinguka usana mati. So the opposite now, you can own a television channel. Moparidza vhangeri kusvika nyika yapona. But sei muchiri kuvenga TV pamazuva ano. Inyaya yekuti mune mindset yekuti zvakaipa zvikaitwa vanhu vanopanduka, zvakanaka zvikaitwa havatendeuke. Hey. Without you believe in the negative more than in the positive. Pavakarenga TV vanga vari right. Zvaibuda ipapo hazviite. Ko kana pakubuda zvakanaka toita sei? We need to adjust. Yes. Imavengira ukaita TV kwenyu, une phone, unoenda painternet. Problem yako kuti TV chinhu chihombe. TV it's a system that can turn telecast into vision, including your phone. And I want a TV in my laptop. I got a TV chinhu chihombe ndiani. Nanipasiye papa. Ibaba ndakuti chitenga TV yangu taura chete. Nogadzira nhubu ngabarota. Chikatakura TV yautenda nayo kumba bishop kuti aiwa man. Taudzwa navamwe tsano kurota. Time and chance are given to all. So mkomana unoti Mephibosheth akawanirwa favor panguva yake. Baba vake Jonathan vakamuitira favor vakaita agreement na David. Akagara mupalasi akati vapatafura na King David. But pane paakaita misuse opportunity netime zvikatorwa advantage nemukomana unonzi Ziva. Ziva wakaitei? Wakanzwa kuti David ari kutiza Absalom. David is one of the men that is so mighty in battle. Very brave and powerful. But guess what? Young man record yekuraya Goliath a giant. And a record yekutiza Absalom mwana mudiki. Which is strange. David ane mbiri yekuraya giant. Ndiye wadavirenga aitiza mwana. Kuya kuti haisiyese fight yaunofanirwa kuva involved. No matter how mighty and powerful you are. Another strength in the that you are powerful is how you use wisdom despite muscles. David anogona kuuraya Absalom, yes, but arikutiza. Ndiye akauraya Goliath giant, yes. Why is he running away from this small boy? Cheka rekodi na Jesu. Jesu akauya panyika kuzotifira.
But pane pakauya ngirozi kaudza Joseph Matthew 2 kuti torai mwana mutize naye nokuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Ari kunzi tizai naye ndi Jesu. Ari kuparidza kutiza ndi Mwari wamasimbosi. Ine ndakuzoti kuti kana una Mwari chinouya chinoona iwe unokuti una Mwari. Ukasamunzwa pamwe pacha utoti tiza. Sasi ndinofanira kuita Bhaibheri uzvinzwe uzi. Mwari vakaisa message through an angel ichienda kuna Joseph. Tiza ine mwana muende naye kuEgypt. Nokuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Ari powerful ndiani Mwari na Herode? It's God. But see vachiparidza rekutiza. David is mighty and powerful in battle. But tine record yandaverenga yekuti he was running away from Absalom. Wisdom dzina David ndaiti. Chaakauraya nechaari kuda kurwa nacho izvezvi zvakasiyana. Although zvese zviri muklasi zvinonzi ma-enemies. David paakatiza akazoterwa nevanhu akuudzwa kunzi Absalom aonekwa akahenga mumuti akafa. That's why Jesu paakatizwa naye shoko rakazotera futi kuna Joseph ari kuEgypt kuti chidzokerai Herode wafa. Kune kuti une dzimwe hondo dzaunokunda nekutiza. Haisi yese battle yaunomira kuti uchandoona kuti prove point. There are times yekuti unotange wakundwa kuti ukunde. Jesu akavererwa pamuchinjikwa akabayiwa parutivi chinzwa maresults ndokubva akunda. Akamuroverera ndiye akaruza. Kurati there are times yekuti unoita loss newin, pamwe pacho unoita win neloss. So you need to know the mind of God in every battle. So David uri kutiza saka akasvika pachikomo. Ndokubva asangana naZiba. Ziba aine chingwa aine wine. Ndokubva asvika paDavid. David ndokubva abvunza kuti ko Mephibosheth aripi? Do you know that there are people who must always come to God? Because yema situations avakabviswa naMwari. But vari kutouya vacho havana record seyavo zvavo zvanga zvitori wese. I'll give you an example. Murume akachekwa nzeve naPeter akawira pasi. Akadzoreredwa nzeve yake. Handina kunzwa kuti akachinja chikwata chekujoina. Akaramba ari kusaidi ruda kubata Jesu. Haana kutendeuka nzeve yadzorerwa. Haana kuti thanks baba saka ndakusaidi. Ichidzorerwa akashedzera kuti naye. There are times yekuti zvawakaitirwa naMwari zvakakura kudarika vanhu vamwe vari kunamata Mwari izvezvi. Zvako zviri wesika. Iwe Mwari kwaakakubvisa hauna kuberekerwa muno kai. Wakangouya zvekungouya kwete kuti wakarunga kuuya. Pamwe irori yemadomasi, pamwe kurari, pamwe hameno kwamaenda. Wamuno, waunderstand. Ukarangarira Mwari kwaakakubvisa. You move yourself in worship. As it went in church, you must learn to remember where God took you from. That's why David akava unique pakutambira Mwari. Anga asingatamba according to the music. Aitamba according to understanding where God took him from. Mukadzi wake paakati muri munoenda muchitamba muchidai. Wobva akaudzwa naDavid kuti umambo ndoya uri kuona. Ini ndiri kuona mukomana wakumakwai. Saka maonero andinozviita Mwari kwaakandibvisa. Ndomaushipira andingamuite. Ndikada kumuushipa saking. Handina kuberekwa ndiri king. I know where God took me from. All right. So Ziba wauya. Ndokupa David chingwa ndokubva amupa wine. David ndokubva akasika kutaura statement yekuti zvese zvaMephibosheth zvazvako. Ziba haana kuuya kuzotora zvinhu, auya kuzopa zvinhu. But in exchange, ndiye ari kuwana zviri greater than zvaauya nazvo. Ziba auya nechingwa newine. Mephibosheth anga akapiwa minda nedzimba. Saka Ziba haana kuziva kuti zvishoma zvandakatakura ilaw of exchange yezvikuru zvandinofanirwa kuwana. Time yako sometimes ikakwana, unoita kunge ndiwe uri kubatsira. Yeti ndo season yako yekubatsirika kana waita zvaunofanirwa kuita. Papa, ndopane nyaya manje. Season yeshirikadzi payakakwana kuti ichiwana zvekudya zvakawanda mumba flour nemafuta zviregere kupera. Mwari havana kutuma munhu ane 50 kg yeflour. Vakatuma mufundisi ane nzara. Elijah empty tank. Season yeabundance. But yaunoona visitor riri kudimanda kudya mune zvishoma. Spiritually, when the season knocks,
You need to be mature and alert in the things of the spirit. Notice sometimes your season yakaputirwa nechinhu chinenge challenge. Okay. Time and chance are given to all. There was a time ndakaenda nemurume wekumvuri kumapurazi. Kune murume akabva kuSteli yashekirwa nemukoma wake saka akauya ndichangopedza panapa. Akadzika pa-airport pakubva aende panapa. Zvanzi I always see masemon enyu pa-YouTube. I've lost a brother. Can you help me mungoendawo kunhamo kwamukoma mungonoparidzawo mushana. Kupi kumvuri kumapurazi. Takaenda that place ndikashumira. Ndokubva arekodha semon yacho. Ari kuAustralia ndokubva ailoadha pa-YouTube. Today ine above 120,000 viewers. Yandakaparidza kuseri kwemba yeuswa. Ndine masemons andakaparidza mumastadium nemethodist kumcheko. Masemons andakaparidza kuDurban maGreat Hall nepauniversity. Haasvike even half yenumber of viewers yevanhu vari kutarira vhangeri richivabatsira ravakanzwa ndiri mumapurazi. That time yekuelevetwa naMwari in terms of much viewers on YouTube was hidden in those places. Nguva yenyu ikakwana sometimes mune meso enyama ekuda kutsvaga pari nani. Tsvaga pfungwa yaMwari in every environment. Jesu akaberekerwa mudanga. Ichokwadi kuti vaida a better place than danga. But that was the best place. Danga, why? Kwanga kwakalikwa Jesu. Nokuti Herodi wakateerera achiuraya vana vane 2 years and below. Aiuraya vana ava kuti muzvipatara munoberekerwa vana. Chakaita kuti Jesu arigere kufa. Akaberekwa munzvimbo inomupreserva. But naturally isingaite. Chance yako yekurarama ikakwana. Unogona kuraramira mudanga vamwe vachifira mudzimba dzakanaka. So kusaziva kuti nguva yakwana unotarisira kuti nguva yangu ikakwana ndichawana vanhu vanomira neni. There are times yekuti in your season people hate you. In your season uri kuita the right thing according to God but the wrong thing according to men. Nowa paari kubuilda any ark haana support nokuti raari kuparidza ini harina ngari inere kuvaka kuine zuva. Mwari havana kuti mvura imbopfuna kuti vabate shuwa. Noah akavaka by faith. Faith is the evidence of things not seen. Hakuna kupfuna mvura kuti Noah avake. Yet that was Noah's season to be raised. Time and chance are given to all. Hadai mwana nditangarira. Wakarangarirwa. Favor yakatouya kare. Problem ndekuti mesta imwe yakashaika. Unonamatira zviripo uchida kuti zviuye. I'll give you this understanding. John 4:24. Mukadzi weSamaria patsima anoti kuna Jesu, Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Ipapo ari kutaura naMesaya akauya. Ari kumuudza achiti Mesaya achauya. Kureva kuti zvimwe zvinhu zvaunomirira ukashaya revelation unozvimirira izvo zviripo. Mukadzi weSamaria ari kuti Mesaya achauya achatiudza chokwadi. Yeti waari kutaura naye ndiye Mesaya akauya akutaura chokwadi. Mweya wokumirira uripo but a spirit to discern haipo. Saka anoramba akamirira zviripo, anoramba achimirira zvinhu zviripo. Bhuku yaLuke 21 varume vaenda kuEmaus vaitaura pamusoro paJesu. Jesu ndokubva avajoina akapinda pakati pavo vakatanga kuudza Jesu nyaya yaJesu. Oza unogona kumuda zvekuti unogona kutomuparidzira kutomunamatira iye Mwari wacho. Vakatanga kuparidzira Jesu pamusoro paJesu. Vakatomuti uri mutsvare muJerusarema iwewe. Vakadzi vaenda kuguva mushaya ndiye wataitotemba. Hako vanoda Jesu asi havana chizaruko pamusoro pake zvekuti akatouya pakati pavo anenge asati auya. There are things zvakatouya mulife mako godly given kuti life yako iendeke, but nokuti hauna meso emweya you cannot perceive in the spirit kuti this is my season. Nokuti season yako ikauya say challenge you never take it. Vanhu vanoti kana nguva yangu yakwana zvinofanirwa kuflowa. There are things zvekuti vhiri nguva yakakwana you need to fight. Dezvako you need to fight. Adzimai wandinawo kumbo. No, it was kind of too.
we had 3 1 tinasikana 2 pandakava pfimba vakanditi kwana asapata ane vana nakwana iyi ene ndiye mudzimai ndakapiwa naMwari but anongoti ndezvaMwari zvadeitsano zvaita akajamuka type yako kurora munhu iwe ndikwaniro apa achina manje kuti Mwari makaitenyu makandipa murume wangu bwana iye when your season comes inogona kusabvisa machallenges are attached. Problem yekuti season yangu yasati yakwana uri kutarisa mhepo kana mvura kana kuvhuvhuta. You don't need any sign, you need the revelation. When your season knocks, you need the revelation than a sign. Iwo paunoti zvinhu zvichaita mushe nderini nguva yakanetsa mari kubhengi kudharo kwete zvayakuita pani payakanetsa zvokuti waiti kuti ukadzione musikana mutengere chakati waiti hakuna mari pane payakazombouya ndopa zvakazikwa nonzi hakuna yangu izvezvi kuna uri kutochemata hakweko keshi hakuna mari iri kwere yako kweko keshi ndaida kukubhadhara but mazuva keshi iri kunetsa mari yangu okweko keshi une mari imwe iko keshi hausi kuwanda here nenyaya yeko keshi hauna muyeko keshi inonditora bheki pandaifamba nemumwana wangu so pasibhizeta tinoda ice cream ndakati handina mari akaona vanhu vachitora paATM akandikwenya zvikanzi apo iripo uzamona mudika kuza kuti kungotora haana kuziva kuti yangu hakuna but iripo. Time and chance are given to us. So your prayer today or this year, kuti Mwari open my eyes. Do you understand when my time comes and my chance opens? Look, there are times that I'm waiting for a better season, yet I must wait for a revelation in any season. Do you know what time God is good all the time? All the time God is good. Good in a certain season. Even last year is a good God, this year good God, next year good God. So revelation God is good all the time. You need to put in any time. Hallelujah. You need a good God. Yes. Okay. Times can be bad, but God is good all the times. I'll repeat. Times can be bad, but God is good all the times. Yes. So focus, Yago. You must look unto Jesus more than seasons. The times can be bad, but God is always good all the time. Yes. Economy can be bad, but in every economy, God remains a good God. Even the negative world. My industry kusina nganga dziri kupa vanhu mushonga wekupinda basa dzakadi kuti aiwa muzukuru bomira wavhure hatidaro baba. The spiritual realm is mighty and powerful than the natural circumstances. Hallelujah. Ndaizvozvi kungangonokuza kuti unopinda upi amen. Nanga especially search ati vavhure iroko mano vanoda mushonga webasa kwavhurwa iroko vakavhara kudaro. Do you know kuti David paakauraya Goliath ukariverenga Bible rinombotsanangura zvava zvakapfekwa naGoliath anga akatopfeka heti yebronze but David paakakanda dombo yakanotema mumusoro heti inovhara pani kuti pane panga pakasara kana nguva yako yakwana vangavharire vamwe but pako iwewe Bryan kuti designer weheti yaGoliath anofanira kuendeswa kukoti akagadzira heti isingashandi. Kana Goliath anga akapfeka heti David akakanda dombo ikatema musoro zvakati heti yaGoliath yakadhizainwa nemunhu mambara kureva kuti enemy yako painodhizaina kukuvharira God is involved. Anotoudza enemy kuti chisvira apa ukomana ngwaro ipapa ndopane mari yakusimba pakuita mari yako ipapa vhara dzimwe mari dzese atenda isi maproject ese but ingowasira ipapa pane pakasara pane pakatosiwa kuti zvako zviite iwe. You need the revelation. You understand that this is my time. Oh, yes. David wakaziva sei kuti this is my time akanzwawo matauriro aGoliath
Sarudzai murume anogona kurwa neni. David was still a boy. Naturally, haisi nguva yake kuri kudiwa varume. But ichinzwa matauriro aKing Saul, chiregera kunera kunorwa naGoliath. Nokuti akatanga kurwa ari mudiki. He is a champion. Zvanzi Goliath wakatanga kurwa ari mudiki. That's why he is a champion. And David, he wants to be a champion. So the best time to start is when you are young. Kana Goliath akatanga ari mudiki saka ari champion. Ndobe kutotanga David. So sometimes when your season knocks, you need a revelation more than natural understanding. Nokuti natural haisi nguva yaDavid. Nokuti Goliath ari kuti sarudzai murume, and David was still a boy. Okay. But shoko rinoti Goliath akastart ari mudiki. So the right time for David to start when he's still young. And the reward as well. I favor David. You know the character of David. Munhu waMwari aita zvavakadzi zvokuti fe. But David sure, David ari paleve kuti anourayira munhu mukadzi. Kwete kunamata kuuraya kuti atore mukadzi. Kudzaviri akafira mukadzi wake. He was so dangerous basket. Aiuraya munhu. Chinzwa reward yakaurwa manjena. So, wese anouraya Goliath ndinomupa mukadzi. Urati David aitewo sei pakadaya. Reward yacho ndechekuita nezviri maari. Zoti ndo kwedu kukira vakadzi. The reward yanga ichitoattracta David more than anybody else. Handipasira. Unosa zvimwe zvinhu zvikanzi ukaita uchinoona mukadzi, tinoona rume anoita zvinhu panapa. Kuti dzimwe nguva uri kushandira vakadzi kai. Kumanya manya kuesa kuisiketi. Ina ndiporofite bantu kukubata. Saka na David takawanda panapa. Yes. So Ziba wataira King David pachikomo ndokubva amupa wine, ndokubva amupa nechingwa. David ndokubva akasika kuti zvese zvanga zviri vaMephibosheth zvazvako. Mephibosheth ndiye achine zvinhu, but from the mouth of the king, exchange was done in the spiritual realm. Kunokuwa declare kuti zvese zvaMephibosheth ndezvako. Uyu ari pachikomo na King David. Mephibosheth asara ari kumba nezvinhu, but ane zvinhu ndiye asisina zvinhu according to the king. Nokuti atera mambo akapa mambo zvinhu ndiye anzi zvese zvazvako. Let me help you a little bit. David paakatiza Absalom achifamba achitiza, he was still anointed. He was still the king. Although he's running away from a boy. There are times a man of God will remain a man of God, highly anointed, despite it is running away from challenges you can manage. Challenge in that David, arikutiza Absalom. But Mwari havana kuti kana watiza usisina anointing, our anointing common ari palace asara. There are times yekuti the king is not in the palace. Saka pakudiwa vanhu vane meso emweya ekuona kuti unyangwari palace, he has no authority. I need to follow somebody arikutiza, but I think God knowledge when Mwari kuti is King David. Oh yes. Anointing by life ya David. Haina kubviswa nokuti atiza Absalom. And Absalom haana kutora anointing paakatora palace. Do you know kuti munhu unogona kunge ari mupalace without authority, yet an authority is no longer in the palace? Vakudiwa nemeso emweya ekuziva kuti mambo ndeupi. Ari mumusha umu kutonga kana kuti akatotiza wacho. David was anointed by God. So Absalom nyangwa atora the palace, chaasina kutora is the anointing. Do you know that you can take a position in church, but anointing, God anoints you. Yes. You don't take the anointing. Yes. He must anoint you. Unezva unogona kuputira vanhu pachechi kana zvigaro kana kudii, but kuti mweya waMwari uye pamusoro pako ndiye anotozodza ubvute. Yes. Beware kuti uri kubvuta zvisirizvo uye zvisina basa. Yes. Authority iri muna King David inyaya yekuti he was anointed by God. So can Absalom ukadefeata David, according to God, David is still the king.
Saka Ziva notice could I not stand in the palace with the men of that anointing? I would rather follow anointed men who is in the bush. Yes. So sometimes your favor is in the bush and they are still in the church. I'll go back. Sometimes your favor is in the bush, in the jungle, in a David in the jungle, but you are still seated in the palace. But there are times you go to the palace, you know, move naturally, you don't go to the yet you watch it to move, I see back, I will sample. Oh, yes. Turning away what is so. Babalaki Agamuti no Chakama, don't give Sango, Akamashai. Muranda Musango, don't bati Gunaso. And you could tell the Gunamurumo on the Samuel, Profita. Vangeli Agaita, which is so anointed. Ragapari, when Muranda Musango. Rekumba or Ragamini Samusango. But Remusango Ragamini Samushe. When your system blocks, you need spiritual eyes. What's this? Agakan Wambura. Aga is one basket. That was his way to the palace. Anakubere kwa ndoku baende kwa palace kwa Pharaoh. Akabere kwa Akakan Wambura kutsanga. Wanasikana wa Pharaoh diaka uya wakazomutakura. Wakaenda naye. Sometimes your way to the palace ili kuda that river, not to get a straight kana uchaka favor through somebody. Hear me very well. Opportunity ya success ikawe yakaputirwa marengenya vashoma vanoachiva. Okay. Vazhinji vakaudzwa kuti kana zvinhu zvina Mwari unowana support vanhu vanomira newe. I chose to differ. There are times yekuti you must learn to build an ark as Noah and his family, not with the community. Ask Samson. Samson akaoperate hondo as one-man band, but why is there kwakuchine vanhu? See, Mwarasi na kumutsavanhu vanomira na Samson. There are times yekuti assignment akaiswa na Mwari mauri aisiye munhu wese. So why are you waiting for people? You only grace like Samson to operate as people, yet you are just a person. Kana ari Gideon ndiano okarirwa nevanhu voenda kuhondo. Kana ari Samson anosiya vanhu voita hondo. Yeah. Hey, Mwari andimutsira vanhu kumira neni. Vanhu vachatomira against you. Well, sometimes what you carry chinenge cha Samson. Hear me very well. Time and chance are given to all. I'll give you my testimony, then I close. Show my brothers about to come in. Chakaita kuti ndiuye kuHarare. Year 2000, I guess. Right. Taienda kugolf. Varungu vaitamba golf kuMazoe, Jumbo Country Club. So taienda golf. Tikasangana nemumwe murume. Kamuchembero wose kamubveti kaenda golf. Motikari yaponje. Takabuda pachena kuti vakomana handina mari. Just help me ndikuenda kugolf. Vamwe vangu vaimhanyira kugolf ndokubva vamhanya tikasiya kana mari tinomhanyira varungu vane mari kuperu. Handizivi chakati ndiite pandakuchiziva kuti ndii akati ndiite. Ndakapfugama ndikachinja vhiri nemurungu iyeyo. Chaakagona kuita wakatora business card rake, was a farmer. Akandipa akati call me sometime. I will thank you. Yeah, I see thanks business card. Vamwe vangu pavakaenda vakadzoka vaende mari yavo ndine kakadhi kangu. Mushopa mutenge card. And vamwe vako vanyozana kuti hauna zvawaita. But it was a matter of time. Nekuti chance yako ikakwana vanozvudza kuti hauna zvauri kuita. That white man akanditora 2003. Ndikaenda muna Coventry Road, number 37. Ndikava manager pataya company Tires for Africa. Ndakamuti I cannot manage people when ndakafoira. Vanhu vakapasa kuchinja vhiri pizza. Iwo wakaudzwa kuti kupasa iwo level wakalimitwa. Unogona kupasa good character and people can help you in life. Kana shamwari dzisina kuti vanhu vaende kujeri, shamwari dzinogona kuita kuti munhu abudirire. Seuchibvuma zvekujeri chete. Ukatamba nemunhu asinganzwe so, unopedzisira wasungwa. Ukatamba unobva upedzisira wane mari. Yeah. Seuchibhirivha kusungisana chete. Iwo akakuti kupasa bhuku ndokupasa chete. Ndiakasangona kuramba uchinyora. Sorry, handisi kuti usanyora. Nguva yacho wanyanya. Wakunyora nevana vako futi.
Mbona unaona kuti ubakusuka kune chance yetu. Ashidi prophet. Kwanyora wani. Zimsekidala ita zvokuti uri customer dewa wabasa man. Wewe toteza zito kuti achimpa iye wadonza techikamari munhu. Time and chance are given to you. Sometimes your chance I will right check David. I mean Joseph went to Egypt to tell mambo. The first job rakapinda mu Egypt, he was a gardener, not a king. Anakurota chitsura maunyenzi. Akarota ari chef. But the way ku chef wake, Mwari vakamutendera kuita gardener for a while. There are times you could only guard today, but you are not guard for tomorrow. Yeah. In the system we are guarding, no privilege you are destiny. So at any level, fear God. Yes. Yes. Who's abuse the level ya uri? And this manga babu kadeta say, and this ima promotion ndaka wana kuma ndaka zomboshanda. Kuti akuna dainya nyukuna basa. Daitumika. Vamolainzi vakati namanager mhanya unotengera komba aitsika-tsika zvaingoonekwa kuti mamudzi asida kuenda ini ndikatuma ndaimhanya ndikasvika ndapedzera ndaane mbiri ndikanosenzeswa but pakazoita rise promotion koko iyoyo yakandisvitseko usadherere koko problem yako unoda mapepa zvimwe zvacho hazvisi mapepa time and chance are given to all. Ukaenda kupoliteo vanhu vari mudaini rimwe chete so akaita business rimwe chete mapacharamba anoimba pachiyangwane mabusiness uyu ndewecricket baba kusaidi kwenyu munonojoina vamwe. Hallelujah. Excela muzvinhu zvako. Time and chance are given to all. Hallelujah. Vanhu vakambonetsa Peter Ndlovu zvikanzinda wanga usina problem here kuti bhora raikuvhiringa pachikoro zvanzi problem yandinayo ndeyekuti chikoro chaivhiringa bhora. Aona undinzwa. Vanhu vaichema kuti bhora riri kukanganisa Peter Ndlovu chikoro. Painterview ndiyakatotaura the opposite kuti aiwa chikoro chaitokanganisa bhora rangu. Nekuti bhora racho rabhadhara kudarika chikoro chacho. Saka chaitodisturba chikoro. Baba ndakuti urambe chikoro ka. Utaurira futi. Unochiziya. Time and chance are given to all. But in time apana nzikuwai. Pangoti time pango nzikuwa. Sometimes time yako inogona kuya 160 days. 140. I know kuti uri kuida today, but I don't know according to God's plan. Yeah. Make sure kuti mu right time chinhu chikaita. Unoona the right result. Ukachiita mu wrong time musikana akangomitiswa. Anoedza kuisunga nhumbi iyo pamba pawo kuti isaoneke inonoki. But akaroorwa ine 3 months anenge akutosunga kuti mubate short zvakaita. Kureva kuti vari kushanda nenguva kuti panguva inoonai but panguva ino musandiona. Why chinhu chaari kusunga kunzi makorokota ichi but chinodzingisa futi pamba kuita nguva isiriyo. Yeah. Amen. I'm sure by the time I need to understand the time. Can you raise our hands so I can pray? Father, we thank you for your word. God, makaita kuti ZIVA awane zvinhu but aimbowamuranda kuna Mephibosheth. Father, you can change servants to become kings. Unogona kutora marombe mukabvisa kuurombe mukaisa pazvigaro nemachinda. Mwari wakatendeka iye akarurama akanaka munguva dzose. Father, in such economy, in such a nation, in such times, you remain faithful and mighty God. Mvurai meso yedu ya Jehovah. Tiregere kurasikirwa nemukana nenguva. Nokuti shoko renyu nderezvokwadi. Right time and chance, nguva nemukana zvakapiwa kumunhu wose. Hanzvadzi iri pano, ukoma vari pano, baba vari pano, namai vari pano. Nguva yavo kana yakwana Mwari, mvurai meso emweya. Varegere kuita rebel, but vafambe in obedience, so that vasvike mudestiny makavarongera. Tadzorera mbiri yose kwamuri muzita neropa raJesu. Amen. God bless you. Mwari wakuitirei nyasha zvikuru. I invite you to give if it pleases you to honor